So guys, my name is Ru. Yo, where do I start? Alright, ndine friend yangu ndane nguwa nditamba naye ndingatozva kuma 6 years uko. Chinhu chikunetsa ndechekuti iye ane vasikana ake vanodanana nawo achindiratidza achiti ona vasikana wangu achitextira nawo, but inini handisi kukwanisa kudanana neumwe munhu. Ini ndakutoda iye shamwari yangu, but shamwari yacho anoziva kuti haasi kuzviona here o ari kuignora, but ini ndakutoda iye. Anenge achindiudza zvotana vasikana wacho haane nchirwadziwa. Pakashata. Guys, inonzi B. Hey. Mawana vanhu kana mari nhasi avada kunoona kabhebha chatombozama Ru. But Ru achari kubhaizawo. Apa ushamwari wedu wane nguva tichitamba tese but zvine zvangobhiyevha kunge mapiyano ngosvetuka. Ndakamuudza kuti mabhebha angu angondi pama 1 wedance. Anoda kuti andizvi. Adekuda kundidye iye. Kana rufuka izvozvo mawani vachikosi hainidi andidye kamakonzo. Chirakanaka sei, chirakaita sei. Chirakadzaita mazinyasha akaita sei. But haini handingambomudye kozi kuti tingadanani. Udana hanzvadzi. She's my sister. Okay.